Ebamio. Nabeleka kwetambata iko. Athi juti atasa ya vesi. Ugaduka disco vesi nesla maperekolo. Ngakaphaza jamata matis lomtop. Tishike wasekuru. Ngathaza chelo ngita ngathaku ngono baba. Sika mzuku. Tishike wasekuru. Shika. Hey, only busy rashangu dzako. Injimbo inoyera ino. Mati sekuru. Injimbo inoyera bisa shangu. Ishosho wasekuru. Wauya na nkuku. Ndauya na nkuku sekuru. Aiwa wazia sekuru anasimba la gure. Ndatalisa kumapazuwa ndiketalisa kumadokelo ndaona alina manake. Shuwa sekuru kwandabva kana kumbomira zvakanaka. Iye zvino zviJanuary zizizi iri kutondirwa back to back. Handina kana sendi. Izvi zvionai kana kusviba chaiko ndasviba mafuta ekuzora takapedza kugocha paChristmas. Izvi kune mafuta manyowani akabuda sekuru handisombomaafodha mufungu. Zvakaoma sekuru. Unaona mzukuru nyaya yako haina simba? Pano pauya pano pane chikwapulo cha mangwiza pano. Ndizvo zvasekuru ndakatozwa. Nyaya yako haina si. Rangu sitaokalizwa. Hondi. Unaona pano ndina Gudogoria. Gudogoria sekuru. Unoziya Gudo anoita se? Handina chandoziva sekuru. Gudo ndinoda kukupa mweya weGudo rino basi. Asi likabali batu. Haiwa ndinoda hangu sekuru. Saka ndikakupa Gudogoria uyu. Usati watambira Gudogoria uyu. Ndoda kuti uise makwatu. Ndizvo zvasekuru. Woisa ukwati ndinoda $150 $. Sekuru ndangofamba ne20 USD. $150. Ndinouya neimwe sekuru handiti ndinonga ndakuzoshanda basa naGudogoria. Unowimbisa? Ndinowimbisa sekuru. Samarimu. Isa ukwati mzukuru. Ndizvo zvasekuru. Saka Gudogoria achavhura zvinhu zvangu zvese. Gudogoria anovhura zvese zvawada. Ungange uri muchato, ungange ari marenti maschool fees. Haikuna kuti Yemen mba mangu iwe. Mudare mangu amitwe Yemen. Unota Yemen mudare la mshonga. Saka Gudo ndishaisa sei sekuru. Wabata Gudo, tora Gudo. Ndizvo zvo. Tambira Gudo. Ndizvo zvo. Gudogoria unomchoda katatu. Uchimudana stara. Wemuti mwa. Wemuti mwa. Wemuti mwa. Unobo wadisappear. Zvichiroti kana ndikaenda wapinda mubenga hapana anokuona. Wapinda mumba hapana anokuona. Shuwa sekuru. Watora Gudogoria. Famba zvakanaka. Ndatenda sekuru. Famba zvakanaka wotanga nepamusika wangu uri pamkona hapo uyo. Ndotanga kuba pamusika uri hapo. Pamusika uri pakona hapo uyo. Maita basa sekuru. Wotanga neipapo. Uone simba le mshonga wangu. Ndatenda sekuru. Ibudule. Ndizvo zvo. Fonko. My violence mkwazi wewe. Pageto paita violence ma. Asinza mama ndatoza kutora madomasi nemaonions. Namutunoka izvo chikafu chevana ndochinoda vanhu vanoda chikafu ndozvavanotenga vachicha. Ndatenga ndaanda hodha zvakatowanda ndawanda mapotatozi mafuta machichi nakuhodhawo zvekudya izvozvo zvinokuti iye zvino chinhu ndinopanga chi kushandira vana ka Christmas yasvika Christmas yakapera kudai so takapedza nayo saka iye zvino sauya wangu wakatiza zvako Zimbabwe kuenda Namibia kuno memwana ndakazoona mafuta chikwapuro kune inonzi Glow Envy memwana ungati mana kewayo skin yangu kuita ngemucheche wani ini nakesiso tangofanana mai mwana izvizvika skin yangu kana baba vachamboita wajona uye wavaita paChristmas vakutyana ndichatoti ndikutumire kavana switi vanouya rini ndikuti kutumira kuuyu isvo mira iwe ndotaura kotikataka ndikupindira namabedroom munona ndikukuoneka ndotozave kukuona matakataka ndikupindira namabedroom kuimafuta unga muri kutora Glow Envy kumatorere
Mwasa sotureresha. Mwaka mwakucheredzera nyinyi mshitanga kwa zorongedza mafuta mubedroom. Kwani mune sei mumbe unogafunga ini? Ndeko zvonyenya dzimara ino ngoni chino vanonyembera munhu. Kumafuta kumwe sembe kwini. Mukisiri mafuta mubedroom yenyu. Ise mafuta kwa. Mungumbona. Iye ndakazari kukuona iyi. Kwaza kana nondi. Ndakwa. Ndisere mafuta mubedroom ndizvo ndizvo. kumanchirongedza mafuta egolombed munhu wazera kuti akazouya manje pana akatore zvinhu pamusatifunga kuti handisi kukaona manje kwakusiya kachiti dai shamwari kunge ndisiri kuona ini rakatidivhuma ndichinyepedzera zvangu kutaura pafoni vakatora kurongedza harare Ndakarohwa muchindisa matarengi mari yangu